kwete kungoti dzimwe ngosi kana dzomuka manje ndodza kutaura kumasowe sekunge mweya mutsvene. Sei ndadaro muri kuenda makomo muchinotora mbiyanzi ndatora chipo, muri kuenda mapako muchinotora tsvimbo nembiyanzi ndatora chipo changu. Izvo tsvimbo idzi dzinenge dzakakandwa mubako dzichitsipika ngosi. Izvo mbiya idzi dzinenge dzakakandwa mubako dzichitsipika ngosi. Imi manje baba afide manje mobatwa nengoni moti ndiperegedzei panahanwa. Masvika panahanwa mupinda mubako munotora ngozi nyamadzimu, munotora ngozi kanoerera kana karumuberere. Ndiwo modzoka mumu manje muchiti ndaane simba guru manje. Munenge matakura ngozi. Zvino ngozi iye iri kutaura pana ababa anenge vaiva vakatora ngozi mugomo haizogoda kutsipika imwe ngozi. Saka makatora ngozi iye yakabva kugomogo munodo izitsipikisa ngozi yemusha maafide kana musha maaegozi kana musha maatendai haigone kutsipika imwe ngozi nokuti ingozi yakanga yakatsipikwa kare. Asi yaamatiri kumasowe iri kuprofita sokunge mweya mutsvene. Ndosaka muchiona magungano vedu manje popoto nezvozvo ruri kunyanya nokuti vasangana zvinhu zviviri. Mweya wamwari kudenga nemweya ngozi yamakaenda kunotura magomo nemumapani amaikudubura muchiti mbiya yangu yakasiya yatsipikwa negoni napauro, imbiya yangu yakasiya yavigwa napita, imbiya yangu yakasiya yavigwa namozi. Ndoma muri kutora ngozi muchiyana dzokumasowe ikoko. Saka ngozi haitsipike imwe ngozi manje ipapo pazivei kudai.